Muzivana nhasi tine nyaya yaSisi vakarumba kuSandton. Ini ndine best friend yangu yandaiwirirana nayo. Iye zvino akazofa zvake. Asi zvakaitika kuti friend yangu akatanga kungoita mari. Akaita mari yaive isinganzwisisiki. Uye aindifarira zvisingaiti. Aiva akanditsvakira basa pashamwari yemurungu wake kuSandton uko. Tese taive mahouse girl. Jane, not real name, akatanga kuratidza kuti ava nemari nguva isipi. Akasiya basa pamurungu wake aibhadhara zvakatondishamisa. Ndakatodemba kuti dai aisa zvake ini pabasa iroro, nokuti murungu wake aibhadhara uye achitengerwa magrosari ekutumira kumusha. Ko indaigozivei kuti Sawi apinda satanism paFacebook. Zvino yangu yekuzoda kunzwisisa iyi yakandiparira. Every weekend ndaitomanikidzira kuti ndinoona Jane. Nyangwe zvadii neni ndichitoona kuti mwana ava nemari uyu. Kwayaibva ndakaikushaya. Akatanga kuti ane murungu akasangana naye coffee shop muSandton. Nguva isipi akanga akutogara kwake ega paimba yakanaka, asi yaive iri diki zvayo, 2-bedroom cottage like a house, asi yakanaka zvisingaite. Chiona zvaive zviri mukati. Asi maive mune room 1 yaisavhurwa door. Iye akanditi door racho harivhuriki nokuti key yaive yakatyoka. Saka ndakasiyana nazvo, asi manje nyaya yaivepo Jane aisada kudarepo. Nyangwe ndikaswera ndichiita yandada, asi pakurara apa wainzwa kuti dhara rangu handidi kuti rikuone. Saka unodzoka mangwana, ini dhara rake handina kana musi wandakambomusangana naro. Ndikafunga nyaya iyi ndinombochema munoziva. Kana munhu une friend yako yaunofarira nemoyo wose. Akatanga kunditengera mbatya dzakanaka achienda neni masikati kana ndiri off kunzvimbo dzinokosha. Asi kana murume mumwe chete akambondichisisimirai apo. Ndakazoramba ndichimubvunza nezvedhara rake iri, kusvika zoti aida kundiudza chokwadi chaitika kwaari chese, asi ndisaudza munhu. Uye ndimuvimbise kuti handizombomusiye. Ndakavimbisa chokwadi kuti handimusiyi. Akatanga kudedemura, akatora foni yake, akandiradza paFacebook group. Zvikanzi uri kuona group iri? Ndikati hongu ndiri kuriona. Zvikanzi zvinhu zvese izvi zvaunoona zvakabva ipapo pagroup iroro. Ko indaizivei kuti kundiudza kwaari kuita ndiko kutojoiniswa mazviri. Group racho harionekwi kana ukaritsvaka, saka unotopinzwa nesomeone ari imomo. Akabva atora key akandideedzera akati uya kuno. Ndokubva avhura room iya yainzi key yakatyokeramo. Zvandakaona vanhu vashe ndakazviwetera kutadza kuzvibata. Maive netabhu rakazara mvura, mukati muine zinyoka mumvura imomo, kwete chinyoka. Handizivi kuti ndakati yowe here, asi ndakazomuka pakufenta pava nemaminutes. Ndo pakanzi naJane, zvawaona izvi Sawira wangu, kana newe uchava nazvo, iwe uri shamwari yangu. Chandadya unodya, changu ndechako, chako ndechangu. Kana shaya dzangu dzakaramba atsanuka kuti ndirambe, ndakangomutarisa. Akabva andiinvita kugrupu riya zvikanzi zvekudzokera kumashure hapasisina, wotoita zvivindi, nokuti ukasadaro unofa nenhamo. Timu rese raunoona rinenge rakablinga riya imari dzekurumba chete. Jane airarwa nenyoka iyoyo sekutaura kwake. Yaivhurirwa door usiku, yobuda yozorara naye, kana kwaedza yodzokera mutabhu, nokuti yaifanira kugara iri mumvura nguva dzose. Ndaizopukunyuka sei pakadai? Ndokutopinzwa kwandakaitwa mazviri. Ndakademba kuti chii chandamumanikidzira kuti andiudze. Jane akandipinza mugrupu repaFacebook. Ko ndandichadii ndateya mari vamurutsva. Ndichipinda muya ndakavhunduka ndichiona vamwe vanhu vandaisiona mastreets varimo. Ndakabva ndaziva kuti shuwa inhamo inenge yakonzeresa kwatiri masimba. Zvisinei, admin akabva uya kuseri nokuti mugrupu iri hamungopindi, saka wese apinda anotoonekwa. Akabva uya kuseri akatumira meseji yekufara kuti ndapinda mugrupu mavo, uye kuti zvese ndinofanira kuudzwa nemunhu andikoka, asi iye achazoda kusangana neni, asi zvizhinji ndinoudzwa nehandikoka. Saka Jane akazonditsanangura kuti vanhu ava vanongopa nyoka chete, asi kuti unoshanda sei nadzo uye dzinokupa mari sei, zvese izvi unoudzwa nani naiyo. Saka akati anofanira kuzoenda neni kune mukuru wacho aigara muJoburg imomo. Takazoenda, takasvika pagedhi tikafona.
unobvunzwa kuti ndiwe ani, nguva isipi gedhi rakavhurwa neumwe murume, zviya zvinoitika mumaafrican movies. Takapinda mumba tikagara pamasofa. Jane akataura kuti iyi ndiyo shamwari yangu iya ndakapinza mugurupu, ari kuda kupinda muchirongwa. Ndakabva ndanzi ndisumuke. Jane akasara akagara ndokubva aenda neni mune imwe room yaiva hombe, asi pasi paine yakaita swimming pool nemvura yakaita blue. Mumvura maive makazara nyoka, dzimwe dzakamoneredzana zviya zvandakaona oba kwaJane zvishoma. Paive nemarudzi aimiwe, apa kutya kwakati ndibata, asi ndakadzora hana. Nechekusaidi kwaive nezitebhuru nebhenji hombe, zvikanzi gara apo. Ndakagara pasi. Zvese zvaiitika mumvura ndaizviona, kutyisa ikoko. Akabva auya akagara pedyo neni, akatanga kundibvunza kuti ndinogara kwakaita sei. Zvese ndaipindura, kana wazoita mari uchaita sei? Ndikamuudza. Akati apedza kubvunza zvese zvaaida, akati ndisimuke tiswedere padziva. Akabva atendeka mumvura, zvikanzi iwe tichakupa iyo inonzi 000. Zvakaoma madzimai, kana ari kutengeserwa mombe anosara pasi. Zvikanzi nyoka iyi ine hasha chaizvo, nyangwe ikakuruma haufi, uchangoita mavara chete. Saka inofanira kugara mumvura manheru ega inofanira kukuruma, asi unoirumisa pakawanda, nekuti ikakuruma pachena inosiya maspots. Saka hazvizoiti kuti ufambe nemaspots. Saka kana uri umwe itoruma kumusana kana kumakaro. Apa aitotaura achiseka. Ndakaedza kuti hazviiti here kuti mundipe isingarumi. Zvikanzi mindiro dzako pane zvawapindura iyi ndio inoenderana newe. Regai nimbotaura zvishoma pamusoro pevarume ava. Pamwe pane vangaita mubvunzo, vanhu ava ndeve kukinya Nigeria ikoko, asi semaonera angu vanotokupa zveutsinye chaizvo. Hameno kuti ivo vanozowanei mazviri, kana kuti ndokupfuma kwavanoitawo, nokuti isu mazimba tinopiwa nyoka dzinoutsinye chaivo. Back to my story. Ndakaudzwa kunzi hapasisina kudzokera kumashure. Iyo yandasarudzirwa ndiyo chaiyo inoenderana neni. Akabva aburitsa yakaita powder, akaisa paruoko rwake, zvikanzi furidza kune mvura. Ndakaita sekudaro. Zvakabva zvanzi zvapera, chienda. Nyoka inofanira kugara mumvura, asi pokutanga unoisa mudhishi, wozoti paunozogara kwakanaka woigadzirira pakafanirana nayo. Asi nyoka idzi hadzidi huruva asi mvura. Saka ndakanzi ndiende ndichaona zvakandimira kumberi. Ndakatorana naJane tikaenda kumba, ndikaudza Jane zvese, akatora mafemo. Asi akazondisimbisa zvikanzi ona ini dumbu rese iti nezvidya zvave black nekukwirwa nenyoka 1. Tingadi ndiyo mari yacho. Ndakadzokera kumba, ndichisvika pana chandakaona. Ndakatogara pamubhedha. Ndanga ndichiri pabasa rangu rehouse girl. Saka ndaigara cottage yaive yecabin. Mumba mandaigara maive musina tabu. Ndaitogezera mudhishi, asi toilet ndiyo yandaive ndakaisirwa. Saka kwazoti ndatogara ndichifunga kuti saka ini ndatove mazviri kai zvinhu izvi. Ndo pandakanzwa kuseri kwesofa kuti shwe, kunotarisa kudaiwa neinyoka. Apa hasha dzacho musoro waive watoita flat nehasha. Ndakatiza ndichimira kudhoo kuti ndidedzere Murungu. Ndakatya kuti yaizotorwa ikaendwa nayo zvaizokonzeresa kutsamusa timu riya rakanga randiudza kuti any mistake chete ndinofa. Saka ndakatora bucket ndikazadza mvura ndikaisa kwakadaroko, ndikaona yakutonopindamo. Hazvitsanangurike kutya kandipinda ipapo. Saka pandakaswedera dhuze nebucket ndichida kuona kuti zvimire sei, yakabva yandiruma. Zviya zvandakaudzwa kuti unoirumisa paunoda dzaive nhema, asi chokwadi ndechekuti inokuruma iyo payada, kunyanya usiku. Musi wekutanga wandakaona kuti ndakaudzwa manyepo, ndakamuka ndichienda kutoilet, ndikanzwa ndarumwa pagumbo. Kubatidza chiedza kudai wanei ndiyo. Saka ndakange ndisachamuki usiku, kana ndikasamuka yaitouya kuzondiruma. Zvaingorwadza ipapo, asi kuzvimba handizvimbi. Zvemavanga aitaurwa handina kumboita mavanga, asi kuti panosara pachivava pachisina mvura zvozopera, kana kuti oil yandakapiwa ndo yaipodza hameno. Apa manje maitiro acho mari yaibva kuvakuru ndo vaindipa vachitondibhadhara. Uchisvikako vanokuudza kuti mari yawaita vhiki ino iyi, votora yavo vokupa yako. Pasina nguva ndakasiya basa ndikanogara kwangu ndega. Imba yandaigara ndaibhadhara rent, asi ndaigara zvangu ndega. Rimwe day 2 years later Jane akandidedza akati iye Aneta,
kurarwa nenyoka uye kumba akavakisira vabereki vake zvese zvaaida ave nazvo, saka akuda kusiya zvinhu izvi. Ndakamuti, wadiwaudza chief kuti hauchadi, pamwe anobvuma. Jane akati aitya kuzvitaura nekuti akaudzwa achipinda kuti kana wapinda haubudi. Naizvozvo Jane akange ataura neumwe mukadzi akati achaenda naye kuchechi kwake uye papa vacho vanoona. Dai vanhu vaiziva zvimwe zvinamato kuti hazvisi zvaMwari, maisiyana nazvo. Saka Jane anoti akasvika kuchechi kuya akazoudza papa vaye dambudziko rake. Saka papa vakamuti vanokwanisa kuti nyoka inyangarike. Uye Jane aive nenecklace yaiti akapiwa ikoko. Ini zvangu handina kunge ndapiwa necklace iyi kunze kweoil yandainzi ndinoisa pandinenge ndarumwa. Saka Jane akanzi ndipe necklace iyoyo kuno napapa vaya. Asi Jane anoti iye akazoshamisika achiona same necklace yakupfekwa namai papa, asi haana kubvunza. Anoti vakaenda kumba kwake vakaita zvavakaita, nyoka zveshuwa ikanyangarika, asi akazonzwa akufonerwa nachief kuti nyoka yadzoka. Ndipo pakatanga Jane kurwara. Akabva anzi asachauya kugurupu kuya ndokubva ablokwa. Kuchechi kuya kwapapa vaya vakatongozoregera aona kuti kutamba nenguva nekuti hapana kubatsirwa kwakaitwa. Akatanga kuvhumuka achivhunduka kuti ndigare naye zvaisaita nokuti ndaive ndisingabvumidzi kugarawo nemunhu. Akatozoenda kumusha apera asisina zvese zvaive nazvo muno. Achisvika ikoko haana kupedza vhiki ndikanzwa kuti afa. Ini kutaura kudai handichada, asi ndaida kuti vanoda kundibatsira please musandipa nhamba dzevanhu vamusina chokwadi nacho. Uye vanhu vamakangonzwa nembiri, ndinoda munhu wamunoziva kuti akambobatsirwa napapa ava. Nyika ino yashata. Ina handipo zvangu kufumura varimo nokuti neniwo ndichirimo, asi handichadi. Unotiona paFacebook masikati tichifara kutoedza kuti pfungwa dzisadzama nekuti usiku kurara tsvuku, zvinhu zvacho zvinoda usiku. Kune vaiti vanoda kujoiniswa. Ini kwandiri kana usina connection nemunhu arimo hazviiti kuti upinde nokuti ivavo unoendako in person. Zvizhinji unoitirwa panyama wakatarisa ndisingazivi kana kune vanongotora vanhu pese pese. Ivavo handivazivi zvangu. Vanhu ava havasi mashona, ndeve kuNigeria nenyika dziri ikoko, asi vanorekruta kunyanya maZimbabweans neve Malawi. Saka ivo maagents acho anozotsvakawo vanhu vanenge vachiita basa iri, asi mari zhinji ndo vanoiwana. Isu tinenge tichingoshanda. Chavo kupiwa mapackage vachidhilivha kuvanhu. Handizivi kuti zvinofamba sei kuti ndiwo masaramusi here. Zvekunzi nyoka unoiona kuhope, aiwa, ipapo unotoiratidzwa panyama. Asi kumba kwako inouya zvemushonga kana wafuridza pauda. Nditukei zvenyu kuti ndakada mari hazvina mhosva. Kune vari kufunga kupinda mazviri, garai masiwe nguva iri padhuze. Nyoka yangu ndinayo, haikure iri zvairi kubva pakutanga. Chinorwadza kurumwa kwacho, haujairi pese paunoruma unoita sekuti uri kutanga. Wakatorara paunopepuka usiku unonzwa go musoro womhanya kuisa oyo vedwe, hausi upenyu. Kumusha vari kudya vachiguta, asi handina kumbotsikako kubva zvandakatanga zvinhu izvi. Ndinodhiraivha mota yakanaka, asi kumba hakuendeki. Ndakavaka asi imba iyi handisi ini ndichaigara. Unombodemba kuti dai nyika yanaka tisina kumbouya kuno kuJoni, pamwe dai zvese izvi pasina. Ndipo paperera nyaya yedu yangopera yakadaro. Saka ID ari kuda vanobatsira vedwe, kana mune vanoziva vanobatsira kwete zvanapapa vekunyebera vekuzotora manecklace, mungosiyawo macomments mumacomment sections. Maita basa vedwe. Thank you for listening. Tokuona yo mvideo inotevera. Musarega kukomenta, musarega kulike. Toziva kuti hatigoni kuverenga asi tichagona zvedu. Maita basa.